Sija. Ndayeroja pakatawo kuchikora. Ropa ndakurirwa nerenji. Ndakurirwa nerenji mamotokwatamba sindinogona kumawana pamananguudza ndinomawana sei. Ndichibva ndazoratidzwa kukuwapo ropa ndaratidzwa mazhou. Mazhou ndavaapproacha kuti ndikuda kulow stage. Ropa vanditi kuda mari. Vakatanga mari yavo yakadzika. Ropa vazonditi pakati vakatanga ri 200. Vazoti aiwa kuchikoro chauda kuisa akuda 1,200. Ropa ndavapa 200. Ropa ndazoenda kumba kwavo rekutanga ndikavashaiwa ndanoseya 100. Ndakubva ikoko ropa ndasangana nemunhu zvikanzi istate deri ndauda kubhadhara idzi hadzibhadharwi. Saka ina hana kugona kudzokera futi kwavari kuti handichakwanisi kubhadhara mari iya. Ini ndobva ndadzoka. Ivo ndobva ndasangana navo mumusi zvikanzi takutirai mutsinyangu. Ndobva ndanyarara ndati utsiri hwei wamuchaita. Havana kupindura kuti vachaita utsiri hwei. Ndobva ndanyarara. Ndobva ndagara ndobva ndaenda kuchikoro kumaticha. Ndasvika kumaticha ndikati ndasangana nasabhuku vari vachanditira utsiri. Ndofanirwa kuti ndibude pano ndinoshanda. Kana ndanoshanda ndikawana mari yandichawana handisi kuzovapa tiri 2 nokuti ndoda bepa rokuti ndivake chikoro. Ndobva ndabuda zvishwa ndakabuda temu ino handina kumbodzoka pabasa ndotoshandira vamwe vanhu kuti ndiwane mari. Ndaiti ndikawana 1,000 iyo ndouya kuno zvino ivo vabva vandikurumidzirawo nemandi. Ndakafonekwa nematicha kuchinzi vakusudurisa kebhini vachisunda kudai maklasi evana. Zvatakataurirana wandambotaura kuti mari yavo handide. Ndobva vana medhemu vataura kuti medhemu vatododa kuti vasvike pano zvazotangwa navageza izvo. Vageza chii? Vageza ndovakatengeserwa vari kuvaka futi stendi yavo yauya futi papo yasudutsa kebhini vasa stendi yevavava kwaibvawa tozoridza maredhio chikoro hachichatomboiti papo. Ngaiponere mujiti wenhingi wesanyati vanoda kusungwa nenhau chinyararai kana ndakutaura. Hatiri kutambisa nyaya yekwagazimani. Ndakadhiraivha imwe nguva mupamombe ndikauya kumba ino ndirere ndikuruza yamama usiku ndikataura nainzi ani uyo ainzi ani movha ari kupi asi siku akatiza munhu wese ari kupara nyaya iyoyo sezviri kuitwa naiwe murume uyu anotopedzesera atiza. Handini mapanzwa vanenge vachidya mari dzenyu vachapedzisira vadii vatiza. Isusu kuuya kwekwe tichirwa inhau yekurwira mudhara wamuri kuona rapa is the only person watinodefenda mupamombe but vakasiya zvinhu zvichiitika izvi. Ivo vanozva vakaescape makawanda nenyaya dzekwenyu kwagazimaki ikoko. Handi mapanzwa kune masabhuku edu ikokuya akawanda ana muchalanji vana nhimura handiti aya ekutengesa minda aya haasi masabhuku edu. Manzwa zvanoda kutaurira kwete kutambisa time muchiuya kuno kuzotitaurira kuti tauya mambo sabhuku enyu atengesa munda. Hakuna sabhuku anotengesa munda. Maybe mafoni aya nemapepa havasi kuaverenga kana kuteerera news mumatv nomumaredhiyo kuti vazive chinhu chiri kunzi sabhuku deals zviri kurevei. Zita ramambo raipiswa nasabhuku. Musi iwoyo gushungu wandiri kutaura I had to fought munhikumo ndakutaura naminister direct kuti no minister pari kunoipa sabhuku wangu kansela azare. Right, kansela asina kusara, headman wangu hana kusara ipapo. Inini mambo mukusvibisa zita rangu nemi futi minister. Mese chese tetadi. Saka nyaya iyi haisina kuti tiisekerere iri kwairi kudiwa. Haina akachena mairi. Kana sabhuku wangu asviba chese province rasviba. Saka nyaya haisina kuti tisekerere. Takabatsirwa zvakasimba naminister akati no guys pane nzira tichada tigare pasi inoita kuti tigadzirise zvinhu zvifambe zvakanaka. But kana tikaona vanhu ndakadhiraivha neusiku mambo apenga
yakapirwa stamp yedu pano. Mama. Stamp inogara neni pano. Ino sekretari wangu avangatounganidza mapepa avo handina wandokupa stamp yangu. Ndakunopindura. Munoziva nzvimbo dzekupindura hauzosiya dzimwe hombe dziya kuti unoansa kuti zviri muri kutaura zvakadai zvakadai. So I had to defend myself kuti no stamp yakadai munhu iye yakabhadi handimapona. Saka ndiri kuti inini imama imi imhosva kubhadhara mari kumunhu. Handiti manzo risiti yamakapiwa iri kupi? Mari yechihure bedzi ndo isina accountability. Handi mapanzo nembanje ndo mari isina accountability. You are educated kai mama imi. Handi muri teacher ko why muchirasika pano pakadaro. Zvandakupai mari yangu 200 chindinyorerai apa kuti ndakupai $200 yangu. Handiti ndizvo. Hatina kwati tichienda tikadaro ndozvavanenge vachikudyirai mari nazvo vachiita kunge vakachenjera vanhu kuti tanyorerana papi mangwana ndinozvidii ndinozviramba. Makapiwa here mari $200 nevavo? Hati muri kuwanza vari kunza tikuchenjera. Imi mugopenga kurasa njere manje dzekuti mumusha wakazara vese vanageza avo. Iwe geza ndoda kukuudza kana makavapa mari ndipe risiti yamakavapa yamakapiwa. Hamuna risiti yamunopiwa navo ava vari kusiyai muri mega anozomira nemi ndisu izvo. Animozvinzwa nzvimbo dzedziye isi mupamombe. Handimapanzwa mupamombe vachona ndevavavo mudhara wangu arapo. Handizvo vanhu vakutora advantage manje yekushandisa mudhara wedu. Kungosvika ungomutorera mapepa kuti amudhara zvazvodai zvataurwa nampamombe. Taituma vanhu kuti ndononyengera mukadzi uya arapo wesekretari uyu. Osvika anomira naye achiti akatarisa kuti naiye kutarisa iko odzoka akutondiudza zvanga zvichipindurwa neuyo pasina chaataura. Ndozvinoitwa mudhara wangu yarapo. Handiti mapanzo. Saka ndoda kukubatsirai vakomana. Nzvimbo dzamakagara dzine kuchema mangwana. Patichaida kuti mucheme musina zvamarasikirwa nazvo. Handiti wanoisa bhawa rako. Bhawa riri kukupa mari for the meantime. But usarwadziwe nokuti uchabvapo mutemo kana wadi. Kwete kuti uzoti imi ndakakupai mari yangu ukaona madaro hamusi kuziva zvamuri kudii. Saka kukubatsirai kwandikuda kuti ndiite munyaya iyoyi ndichanotaura namuhlanga. Kunikupa muhlanga chinotirwadza pavanenge vachiita zvinhu izvozvo. Munhu anonoafektwa achibatwa mudhara wangu uti handimapona. Saka varume ava vanotitsamwisa. Handimopanzwa vanotitsamwisa zvisingaiti. Kana uina baba vako vakaita sevangwa vachinzarwa neumwe munhu, how do you feel? Zvinorwadza. Handiti mapona. Ndakatanga ndadhiraivha musi iwoyo ndikasvika pamba pamudhara. Mudhara nditaurirei zvakati muri kuzviziva here? Zvakati muri kuzviziva here? No, izvo handizvizive izvo. Izvo handizvizive izvo. Ndaenda kutsvaga kuti ndomuprotecta sei mudhara wangu. Vaisike pajere kakawanda ava ndoda kukutaurirai nhasi kana mamusina anokutaurirai izvozvo. Handini mapanzo. Mudhara wedu tikamusiya achisungwa here uyu? Nevanhu vakangwara sevava manje. Tosiya mudhara achisungwa tichisiya kusungisa vanhu ava. Angaende kunoverenga maya dzemunda. Kana kuti anozovingwa ne10 cents. Kushandisa zita remudhara wedu muchiipisa nzvimbo. Nzvimbo yecancel handimoona development iri kwekwe. Isusu pfungwa dzedu dzaiti ruzevha rurimo. Handiti chinotadzisa kunzi maakugara mutauni imimi chii? Tauni ine mupatsa wokuti kwanzi inogara avananhingi. Saka takati isusu regai zvikurirane zviyo neshawi oko. Handiti tinenge tichiziva. Handitika saka nyaya yamuri kuitiswa nevarume ava musavasapote. Tinokubvunzai mangwana kuti vageza ndakanga chitaura nemi direct. Handiti takawirirana kuti chii nenhau yechi mazvoona nhasi
achembererepo munhu yarapa unoda kukutaurirai nhasi. Izvozvi kana ari kushandisa mari mambo ane kwaari kudhivheropa zvinhu zvake. Pana amai vamwe vakanga varipo vakatora sitembe yedu panapa. Isusu chip in vakauya nemavhiews ekuti munhu achitaura unenge wakapeta maoko kudai. Kusvika ndavhura drawer rangu ndikadhinda mapepa. Handimapanzwa. Ndobva ndadhinda. Havana kuziva kuti ndine zvikonzero. Ndobva ndadhinda. Expandeka. Bepa rine zita renyu imimi monosvika modzimira mozodi chidhindo chekudini chinooneka. Ndikati takavapa zvidhindo pano vanhu vese vari pamombe nzvimbo. Takavadhindira mapepa avo. Bepa ravo iri rapa raitaura kuti Geza ari paploti namba yakati. So many hectares. Handiti uyu rake kuti pave neidentification yekuti kana vanhu vabva kwavabva vanosvika voti tipei zvinoratidza kuti muri kwamupamombe. Handiti ndozvataita zviitira seofisi. But mai ivavo izvozvo mukavabvunza kana kuti vakafamba nekupi, handiti ingano dzoga. Handiti muri kunditaurira kuti movha hakuna. Handiti nesaizi yake yemovha aifanira kubva here pano paanoti ndo pamusha pandauya achiendepi. Handiti vakutanga kupisa. Handiti vari kutoenda ava vapei mari dzenyu. Handiti apana chamunosara makabata kunze kwokuzongochema dzimba dziri kupazwa kuna naHarare mamashoni. Handiti dzakanakisa. Handiti ndo zvamuchazoitwa. Saka taida kuti kana izvozvo zvoitwa mambo anenge aine mubvunzo kuti asi sevanhu ivava havasi affordable here kunge vachigarawo sekungogara kuita vapo. Zvavaripo 100 mukawanawo 30 among 100 movapawo zviri pamutemo, koitawo 30 vabenefita sekungogarawo kwavanga vakadii vakaita. The rest kana vachibva zvavo vodi vobva. Zvinowanikwa. Handiti ndizvozvo. Nzvimbo iya yakaidentifaiwa ikapuhwa kune vanhu vekwamupamombe. Padiki diki pavakapiwa tikashandisa mukana iwoyo. Handiti mudhara akanga achazvinzwa uyu mudhara rapo achifambira nyaya dzipi idzodzo. Vanhu vakunouya manje ndova mabeneficiaries. Mudhara wangu ari kudya nhopi negoko, imi ndima akudya mari manje. Vakomana ndoda kukuudzai handikusiyei makadaro. Imi amai maita zvakanaka imi. Handi mandizvo. Musi wemanje ndendiri paofisi yaMujiti kuningi. Munondoona ndau yako iko ndokuziva ikoko. Ndakatomboyako ligadza masabhuku edu. Chiisa maziso edu kuya. Kana manetsana nawo vanotizira kuti tiriwe kwa neusu. Handi munonzwa. Kana vakanetsana neusu votiza mambo voti tiriwe kwa Ngezi. Uswa ndo unenge uchiparara panorwa nzou. So nyaya yenyu tiri kuisira panapa ndoda kuisumudza kubva kwaMujiti. Handi mapanzwa. Touyako ikoko ndoda kuona zvaari kuramba kuti pachikebhini chenyu hapana kucherwa here foundation ichidisturba chikebhini chenyu. Kana akaita izvozvo endai munosiyira ati kuita koko. Nzvimbo iyoyo is not belongs to you. You don't have powers to do that. You don't have powers to do that. And sabhuku okwangeza hakuna sabhuku anopa munhu munda. Muri kuzvinzwa Vageza? It's illegal. Handi mapaona hakuna sabhuku kana kumaruzevha chaiko. Hakuna sabhuku ari kutenderwa mukaenda Zuru maikanga muchisiyiwa muchinzi mumachichichi agriculture dzichirohwa idzi kuminda ichisetwa kuti vanhu vachange vachirima vari uku makuru akadai zvakanga zvakagadzirwa. Handiti ezvino churu chese musha kuruzevha pachuru chega vari mwana changamira ava vamwe vangwa vari zvandiri kutaura ndo zviriko. But kuchi kukominoland kune simba sabhuku kuti ane right mutemo inotovepo. But wozonoipiswa nasabhuku kuti anozvita ari ega. Unonzi kana waidentify kuti mwana akuda munda vana vemuraini avo. Handiti tinofanirwa kugara pasi development committee mavhidhiko aya sabhuku nemusha toronga kuti vana vedu toenda kukanzuru. Handi mapanzwa.
vanopindira votsvaga kuti vanhu ava kana takuvapegera misha yacho vanenge vakagara sei, mvura inofamba sei pano, panoita here kuti pagare vanhu. Handini mapanzo. Saka hatinoda kuti tipedze nguva iyi nyaya iyi. Ndati kana imi muri special nhasi ihomwe yenyu inenge yakasimba kudarika ivavo, handidika ndocalculatai kuti ndingadyiwe here navageza, ndosvika ndokanda 1000 kawana mese munochema imi. Ndozviziva zvinoitika kwekwe. Handitsikeko nenyaya yekuti ndinotya unzi mawaona mambo wangu achitori kuno nhasi. Mosara muchirikitwa nokuti mune mandiona zveshuwa. Monzwa ndosiya vatoronga vachikudyai mari vanhu ava. Musaite zvinhu zvakadaro. Saka chandiri kuda kuti chibude pachena. Handisi kuvablame ava kuti vakapuhwa mari. I wasn't be there. Ndanga ndisipo ini. Kana vakapiwa akavapa wese muchamona achibuda kuti ndakavapa. Ndinouya kuna neofisi yokwamuzviti. Ndoyanda kuda unoclaima manje kuti zvinhu izvi zviri kuramba zvichiipisa zita redu. Musi weFriday, musi wa19 ndakanga ndine nyaya iyi. Kangani tichifamba pano nenyaya dzeminda idzi. Kuchegutu zvese zvinochitika kusati zvidii. Pati mudhara wangu uyu nhasi kuti akwekweretswa uye pano zvinenge zvadai so. Vakuda kuti kana mauya nemudhara wedu manje hatichakutarisai kumunhingi kumeso. Handi mapona takunyara chi kuti mudhara wedu aripo. Isusu hatidaro manje. Because mudhara wedu uyu toda kuti afe akachena. Ndibaba wakatotungamira musha mhuri yedu. Kutungamira mhuri chinhu chakaoma chekuti mambo mune mchiti isu tiri kutumwa ava vatuma chindau vachitumwa vachienda vachinoita zvinhu zvakashata. Anenge achiipa havasirivo, anoipa ndiani? Saka ezvino ari kuipa Mupamombe. Vanhu vokaMupamombe vakauya vachiti pane zviyerwa zvavo panapa. Kuri kutsvaga nzira yekuti vatengese nzvimbo. Ari kutengesa nzvimbo makambovaonawo baba vangu avo. Ndoda kudifenda baba vangu. Musi weMonday ndiri paday 8 o'clock unosara uchaenda paka kudhara pamudzviti. Ndichitaura ndonyaya ndauya nayo paGazimaka pakamira sei. Vanhu vari kutinetsa kumatare kweduko vari kudyirwa mari naningi. Hatitye kutaura mazita evanhu kuitira kuti nyaya idii itange. But makunoipisirana zvinhu zvokuti vanhu vangoti uyai apa. Hakuna munhu asingagone kutenda mani mama. Maverengawo kuti apano panenge pakanaka apa akebhini dzenyu dzekumaklasi apa dzinokwana. Musina kutaura kuti mukudei. Monzwa kuti hamungangoenda kanhaisa bhuku. Mowana zvamunopiwa. Zvekupiwa zvisina kukumbirwa. Handiti? Nai mai pandakati muri kuisa kachikoro kenyu apa. Imi nai Ministry of Education yachona munongogadzika vana kuna. Isototenda zvedu kuti muri kudzidzisa vana vedu vari kumasango. Handiti? Vombovhurika chii? Kubatsira kwamune muchitoita ikoko hamufana kutodisturbiwa. Handitika? Mungadai muchiwana mari kubva kuvabereki. Ivo ava vachito makagarawo munzvimbo medu. Zvakazodai zvikadai. Kwete kuti vati vakupai. Hakuna chamunopiwa navo. Handiti? Saka nyaya yenyu haisi yekuti tati isusu dzorerwai mari. Kana dzakudzoka mari muchadziona kwadzinodzokera. Ndapedza nyaya iyi. Ndiri kuya musi weMonday ndiri kwaMudzviti. Kuna Mulanga. Isi imhondoro isanyati kai. Handi isanyati district. Ndinouyako. Mupamombe. Musaitiswe mudhara. Rambai kuitiswa zvinhu izvi. Rambai. Next God.